Nezuro mambakwedza pane kombi yakabiwa mukadoma ndokukonzera tsaona inotyisa. Kombi iyi yakasiya mumwe munhu afa, mumwe akuvara. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Nhau dzinosuwisa nekukatyamadza dzabva kukadoma mangwanani ano. Pane varume vaviri vanonzi vakaba kombi nezuro ndokutanga kudhiraivha zvisina tsarukano. Vaona zvichiitika vanoti kombi iyi yaifamba zvekumhanya chaizvo kunge chamupupuri. Sezvineiwo kombi yakabiwa iyi yakadhuma vanhu vaviri, murume nemukadzi, vaingozvifambirawo munzira minding their own business. Mudzimai uyu akafira ipapo, murume akakuvara zvakaipisisa uye ari muchipatara. Vakaona tsaona iyi vanoti kombi yaityairwa zvisina tsarukano kuita seyaidzingirirwa. Kuferefetwa kwenyaya iyi kuri kuenderera mberi. Mweya wemukadzi uyu akadhumwa ngauzorore murugare uye tinovimba kuti murume anopora nekukasira.